Greetings pachivhitivhiti tinodzoka zvekare nenyaya tichitaura kuti vaEmmerson Mnangagwa vazouya nemwe new strategy yekutsvaga munhu akaputitsa bhomba rekuWhite City nguva iyeye sezvo vapedyo nekunozorora patemu yavo iri kupera mu2028 kuchipindawo umwe. Naizvozvo nyaya yemuonerwa iri kuitwa nevamwe masites social media vari kutaura kuti aiwa mukuru vanenge vasisade kuti vape chimuti kuna VP. Ndo mutauro wavari kuita, asi muri Zimbabwe tinodzoka totaura kuti iye munhu wacho akutsvagwa izvozvi ko state security yaivepo paende pakurongwa kwezvese yange iripo ko haina kuona sei kuti pasetwa bhomba. Ndizvo nyaya iri kunetsa. Naizvozvo tinoona kuti state security futi irimo mudhiri rimwe chete iroro. Muri Zimbabwe paofa $10,000 kuti munhu anenge identify kuti munhu akaputitsa bhomba ndiani. Koita ya John Doe ese mathreats ese avaisangana nawo ese ari kuvhimwa zvaizvozvi vachida kunzwisisa kuti chii chiri kuitika munyika yeZimbabwe. Thank you for watching this video. Until next time, tinokutendai muri Zimbabwe.